Hamsina kana munhu mti munaenda kupi? Ngoma. Sikuza rokuma yo. Boro rongo wa kutofanya yo. Ndini ya zamezi mwe. Ile ndapinga kwa boro kwa nini? Mimi peketa masosa kutoka. Ndama shisha. Naenda mashishi kwa mzuna. Tazama ashiko ngumu. Halo. Yo kwa maana murumu. Ko mama to kazo dare kama zaba rumne. Daksha training. Ko zaba mazisha ngoni. Watisha dami. Daksha training kama zaba. Watisha mashende vitabu. Tata press kwa kana na nini tunakina. Uto press 20 minutes. Aya kuto 20 minutes kana ngoti pamwe maybe 2 minutes ndo zoka. Ndo na wani. Kwa mazobeda za aba wazwe nini? 3 Kama kipindi unatoka nini? 4 20 minutes unjele tafunga. Wafanya na mungu ndio unaziana mungu mposto ranjit. Oya kana pemeza kutoka kwa basi wanaye umsilanda. Ushika kana ndo tangu. Ushika kwa basi. Oya kana pemeza unataka kubuda. Unaoka kulizana na dada yako. Mama rungana. Ni kwa kaji ya mashusho. Ndoto za kwenda kutelekea. Ino kurungana ile kati unoza makuru yangu ni chimba bara kwa nangu tika mbiwe. Ngwandite zokufara vanhu. Kana utasi. Nasi ndozotanga kuita zvichitodzenda kura kudai uzera rangu nini. Saka unoti chimba vachino zvikuenda kuchikora. Kuruka kumwenda kuchikora kutsotsa kumwenda kuchikora. Chamari dambudziko roti tibatsirane. Ndosvika pro vanatanga kuita chimba. Ndobatsirana nevasei. Tutuzi poka yamukomo kana arikasa ndebata. Ndobatsirana nevasei. Wadedza mpozo oya pana bongo 300 yobuda kanzi. Mpozo rocha haana kana chakuzi. Akatositika zvakatombona karo mutorero. Ndofuna akatora mutorero mutazi vakina. Nayebwe. Sama ziboba vana inzwa kanyama zvisho. Muprofita yani mbiru hapana munhu asingamuzivirei isi. Mbiru kuti amari kwete mbiru kubatsira. Imbiru kuti amari kwete kuti batsira. Vanhu vakawanda vari mupfungwa vakabatsirwa kuti kama ina. Omanaka. Ibi. Pedika. Zvakaoma. Saka mazopedzerana pakuti manje. Apana tatapedzerana. Apana tatapedzerana mudzika aenda mukona. Munoita munokudzika sekunini manje mudii. You can't judge me tira ndizvona zikura pamwe. Tira ndizvona. Pamude madzamani iyo zvizvo. Pedika. Maini. Chinji pa iwe. Pameshika. Garaba yo. Ndakuzokutsemura manje yo. Apasina dhirisha munhu wakona tomudzenga aenda. It seems like mama akati tadhiri mimi kuti uzowana mari. This guy. Rakuti dhiri ndiri mbira kuti hapana dhiri kutoka chimisi. Akona kuti takuzenonzira ndanosvikoro mane. Iye unochakuziva here. Nyamusha mukaona kuti bandiro futi chibhakira umu. Zvidiki izvo shamani. Kana una zvofuti kuti vanhu ndinotaka kuti ndizobatsira. I was trusting you, but trusting you today tobuda mori mchana mchana. Ndikudza wana kama zibaba. Ndita chitsotsi ndotaka kuti chitsotsi ndi pamusoro peproblem yatinayo nasi. Iwe unogara mugweru. How do you know muprofita anogara marara? Iwe shamwari. Muprofita maprofita amazona amavhikaza pamafacebook pamawhatsapp. Usati shamwari. Apasina risikaipfika mwana wangu dai wana. Kaisotso nako ndinoda. Kachitsotsi ke ndotaka kubira nhasi munhu. Bebika. Nyamusha msadaro. Maini mabatsirwa. Siya ndo akaniendo china. Ndakutozvona ndokwanisa kuzviita ndega. Saka utora kuti nyaya dzako uchadziseka wega chauzimirira nyaya dzapatiti. Zvinhu zviri simple zvauda kucomplicate. Hapana chamuri kucomplicate, but unenge chembavha kana uri mbavha yo. Uri tsotsi. Ndinga kuti chimbavha nhasi chifanini. Uri tsotsi chero zvakutooneka. Ine nangu ndageza maoko. Mangu maoko dadi ndageza nawo. Manifuna kuisa wataka kasvibera maoko. Zvakanaka. Inini ndageza nditore twangu. Ndiende zvangu. Pana kuti takachikubatsira maoko. Hayo korona. Nandile munonditebe namakanya. You'll be okay, babe. Baby, do you want food? What does cafe do? Baby. You'll be okay? I love you, baby. Action. Ndachatongoya kundokudedza mwenina. Iyo mwenina. Mushe. Ndanga kuuya kubedroom kwenye ikoko. Mwenina, it's unfortunate kuti urongwa hwese hwatakafambira hwatatakaronga hapana kana chimwe chete chakabuda.
kuedza kugadzirisa kwese pana chiri kubuda, saka ndatokedza ndidi zvangu ndiende. Saka unozodzokera mberi? Ndakutodzokera mberi muno. Ajastwopa kuti mainini yeu vanoita zvakanaka. Ndichanodziwana baba kumberi uko kuti ndo dambudziko riri kunoko. Saka utoti kuenda kwakutagwera wagara une rwendo kuenda nhasi here kana kuti wada kuenda because pane mashoko anotaudza neubedroom zvese zvakambobatanidzira ipapo. Saka ndaona kuti kana tichinge takugachidzana mashoko makukutu akadaiwo zvinenge zvaakunetsa. Saka ndandati pamwe ndikaoneka zvangu zvichakadaiwo kunge zviri nani. Saka takuma iwo kuedza kutaura kuti mashoko anda kutaura tokubata zvekuda kudzokera mberi. Ndizvo izvo. Tafumana nomukadzi ausatomboosangana nemasituation ekuti ukanedzana mudzimai wako unogona kuita unonzi ucharasika njere wakungotaura seri handisi chinhu mangwana ndichiita neombedroom ka they were not serious. But iwo wakuchitora serious wakuda kudzokera mberi. Zvimwe zvacho zvinobva zvazonyanya munyanya. Saka ndosara ndiri wani ndinaye aro achinetsa kudaiwo. Ini ndachingovimba kuti pamwe mainini vanozoitawo zvakanaka sezvo mashoko awataura zvavo zvaita kunge une imwe solution yaunenge uinayo kuti ange inini ndauya kuzowedzera dambudziko pamusoro pedambudziko. Saka porikuona kuti bhisi ukaenda wonyatsondisiya tine problem so that wozonyatsoona kuti waenda uda kuti pasara pana mutsauko kuti ndasara ndiri wani ndasara chozvioni vari wana zvizoda kuti urambe wanhu muchingokandirana mashoko pamusoro peproblem, uye anobatsirwa ndiye anoda anoratidza kuti ndoda kubatsirwa wobatsirikawo anoinokana kupakotsera. Ina watini kabva ndabatana here namadzibaba chokwadi kuti ndikurove mari pamusoro peproblem because problem yako iproblem yangu. Zvino ndobva ndatora chitsotsi futi ndochisa pamusoro peproblem kuti inini ndibenefite mumuna saite pfungwa dzakadaro. Chico, nyama yekutanga nemarwara arikuita anoona mbota mucheka nyama siyama nangoleta kuti saka udodza ndaseo kama unja kwachibika sebe kwachibika ere kwachibika zvozoita mangwaza kubika ere zvimwe ngasapisirwa ere okay. Sekarang udah ada usung bawa ini rumah. Masih apa sedikit mereka pakai kemarin atau apa kata kata. Saya tahu sebuah naga itu ada yang pengen rampo berzat dia ampun saya main begitu. Suatu sesuatu kan negara orang cakap begitu muka cakap. Negara bangsa punya negara pun juga fungsi begitu. Tapi juga berarti yang orang serang kerana sudah. Mau nak buat. Sebisa macam saya sudah minum sebentar. Sibuk. Yo salah, bagaimana lagi? Bagaimana? Karena saya sudah jadi gestur kan sebenarnya. Terus gak terlalu furat. Yang gak dapat sebenarnya. Sadar lebih bongkar. Iya. Dia di Murway aja ya. Terus tahun baru situasi nak ada itu. Mana bongkar je. Nampak mana sih pun sini saja baca. Yang dimana sempat aku mandang aku jadi mulia no. Anda bukan?
ainda mwana semunhu kwayo because ever since pamakatora kufamba mukati mangu papa panonomera mushonga situation haisina kuda zvakanaka situation ndo yarema manje ndokurema kuupenyu ndingatopererwa chaiko chaiko. Halo. Baby ndei. Kunoga kuzibhoko. Kudzoka kumba ndoda kudzoka kumba but situation iri kuno kumanja. Ndio uri kunzwa ari kudedzera kutochema kwari kuita. Simeo yachona yakukanda shamwari. Ndibva vake mazitomboziva kuti mamera chi vakutsvaka vakatofira hori chamwe chomboita situation yachona chakanaakapizirikumbiroka ndikudzana tete maisimba vafonere kana ukwanisa kuvabata zibhozi kana kuvabata bhozi uri padhuze nomurwa manyanguraine kwavandita vaudzana mudhara akafuna kusituation ainamira zvakanaka ndiako baraka kutanga kurasa pfungwa kubira makuwa situation exactly. So please Baba. Kana natete vatapfisi kana ngavaronge mari yebhazi vomhanya kunongo chisipoya muwani zvinobvamira zvakanaka situation yatomahwa unotitambudza kusvika kudini handina ukama newe handina ukama newewe handina ukama newewe lilienda mbuya vako ndikunaona mbuya vako yevana lisiye iwe limene lisiye chindiuraya keep me posted please chindiuraya mese ndiurayei mese ndiurayei uri Joseph uri Lucifer zvaro apatafumana mwateta mushe kusema zvela kuti bozi lezi zvifambisa sikutsota kana ngura ndazvifambisa sepanyaya yamailima ndatozona kuti hazvaita kusiya kama neproblem yakadai uyu ziziya kuti kana munhu ane problem yakadai uyu stressda unoita kuita mamaiksheni pane kwanga kuti wakuenda ndakatodza waridi manje ndakatakumana mudzima mashoko unomataura nemokotsamwa netaone paanozobvizikaza manje kuti mashoko andina mataurera zvinga zvakutonetsa handikupanzwisisa ipapo masituations akadai takambosangana nawo kumashuro kusaka tinomanzwisisa asi mudzimai wakambomona kukuyoendekei chavotibvunza zvemudzimai after 8 years these 8 years maigara ziyakumana agara mushemo maybe dambudziko rake rakazongotanga pakuti unoziva munhu anenge aita maexperiment nekuti arwadziwa nekuti murume anenge aparikaka saka pamwe munhu anenge akufamba kutsvaga kwese kwese apa pakati pese apa anenge asingafambi kanyaya yekuti anenge achiti ndine mukadzi manje asi mishonga yese yaazvishandisa pakadii mishonga yakashandisa hake kuti achitsvaga mwari this time manje waazondorora nekuti mukadzi anofamba achinhuhwa kuda so achikuda kuti honye chidike faifai iyo unotoona kuti pane honye dzachikuda here kazotaura zvisosvika pakazara here dai ungotiti unooneka nodai kunzi unomuona pandomugezesa yayaini zvangu iwe oma mainingo yenyuka mukomatafumana kuri kudzoka pana pachapa havadzoki havadzoki mainini yenyu pano pagedha pora havambofakatsika kamborao pano asi vatombomona panoizvozvi nditore maplans ekuti ndikudochinja kiye pagedhi hapana anofanira kumbomvurira kupinda pano pagedhi because munhu akadaro anogona kutipedzesa
Ndotoona nemushonga mufana wangu anogona kukuitira miti dzekuti unoswera wakumhanya kuda mutsvage wakutotenga kutonetsa iwewe wakaita iyewo ndiyeye nditotongochira kuti nehembe dzangu dzakatakwa kuti ndakanoda kuita something mberi koko but pandiri nefa iwe shamari tongotaura nenyaya tichitendera zvechekutaizve toita sei because munhu ane problem kamunhu arwara ndataura nana mudhara ndaruwa communication dzese aminiwewo kuti pane cheno dzimwe ndo dzawamboita andichikona mudhara varoti chii inini pane madzibaba ndambopiwa namba nomukomana ndotamba neso anonzi rojo andipa namba dzimamwe madzibaba so ndikavasendera mameseji ndikafonera havasi kudera foni pamwe vanonga vari pakrava pa ndavasendera meseji nekuti ndine mudzimai wangu ari kudi kundoita sei ndakutongowatsanangurira zvese vasina sezvanga siri panzvimbo ndavafonera ndavasenda meseji ndichivaudza situation yandinayo kuno so I'm just hoping kuti vanogona kupindura meseji wakuda kuti ana madzibaba vangu vachicomplaina kuti madzibaba vaendaita syndicate navo ndeyekunyeba ndisopoti wakubata kuti ana madzibaba pamwe chete vangu samari ausiye paunoponera shamari pondoita sei manje because handingati nokuti yakaninyepera chida marika uyu ndomuti wandapiwa narojo ndomuti pamwe anonyepa futi achichazikana apa chada kuda kuti mukadzi wangu akwanise kurapwa cheta kuti ndiende kuchipatara pa zvinobuda ofya zvotoda mweyacho ona last scene yake kuseni 6 am apa dzatira kuma 2:30 anenge ari kumasoro vanenge vachirwa muteuro vachibata nguva dzemuteuro chaidzo apindura apindura ngonzi hai ndobva chaka audio mera ndikadownload sekuti zviri kunzi kudiwa hapana senda audio zvino because iye warara mati Girozi Gabriel iri kunditaurira kuti zvemhando iyo ine vadzimai venyu nanzwai nhengo yavo katatu dambudziko iroro rinodarika ndatenda zvavo zviri kureva Girozi Gabriel iri kuramba ichizokorora zvimwe chete izvozvo kuti munofanira kunanzva kuri kujuja ropa radzimai venyu kuti kuno Girozi iri kundibatsira iniwo pamwe chete nayo ndiri kusunga munamato kuno kuti zvifambe zvikufambirei rambai muchinanzva rutatu aiwa kujuja ropa ropa iroro rinopedzwa nokunanzwa aiwa shamwari ndinotenda zvangu aiwa hapana chandotenda handitendi zvo handiti washora wangu wandakaunza this is worse anopenga ana madzibaba emazuva ano akomana indobva kuno munhu ndizoti $300 uyo ndozora nzi aiwa no imagine from the frying pan into the fire no ways zvakaoma 3 times ndamamuziva zvakaita nyamashi zvakaita mainini venyu chinanzva pai pacho pari kuti pai anoudza zvataura pai timanyinika zvinongera zvakanzi tocheka handina zororo chakati